Hello, hello, hello. Ndinoimba mose munoziva kuti ndini Butis uye zita rangu rekuberekwa ndinoitwa Admire kushangaira. Mazuva adarika ndakaitwawo brand ambassador wekambani inonzi Centurion Empire inogadzira ma detergents, ma cosmetics ne paint. So nasi tiri pano pa Harare Central Prison apo tauya se Centurion Empire patiri kuwadzidzisa. Hakusi kutotanga nhasi tine nguva refu tichiwadzidzisa kugadzira zvinhu izvozvizvi zvakasiyana siyana. Haisi Harare Central Prison chete iri kuitwa. So Centurion Empire iri mupartnership ne Zimbabwe Prisons and Correctional Service kuti vange vachitraina maprisoners nemaofficers kugadzira zvinhu zvandataura izvozvi. So zvichange zvichiitika in all 10 provinces. So nhasi handei muone tichigadzira washing powder. Tiri mukati mujere. Follow me. Saka mukoma mazhendo munoinzwa sei kuti yakuita iyo washing powder yedu? Washing powder yedu iyi tine mastages atinorova. Paunotanga from start, paunoisa ingredient yekutanga une process iyoyo. On that process unofanira kunge uchiirova. Wairova patinozosvika kuona kuti haya apa zvinhu zvangu zvatsetseka izvi ende wega iwo usati watomboisa kana mumvura tinyatsoona kuti nyemaziso inoona kuti zvinhu zvangu zvatochi zvaraiti izvi. Then paunozonyatsoona kuti zvinhu zvapandave apa parait unongoona nekuseparata kwainenge yadini kwainenge yakuita. Ende kana isati yaiita zviya zviya uchiri kuigadzira ine painosvika paextend yekuti inenge ichipisa. Unoona even makaisa mumvura zvezvo anovaona zvayanga ichiita paipai yanga ichipisa apa yakuita sei apa anonzwa kuti inozvo yakutotonhora yakutotonhorera zvimidzi tatopedza zvese zvo ende futi kana yatodaiwo manje kapo hatisina kana even need yekupfeka chi magloves yatowashing powder. Nice. So tiri papo mukoma mazhendo nditaurirei kukosha kana kuti maonero amuri kuita program yamakaunzirwa ne Centurion Empire muno muprison mamuri. Mukoma wangu this program ikai ndi mawiro ayakaita daita tiri mubhaibheri ka taitise mana from heaven because he in prison vamwe vakangogara havana zvavari kuita sei zvavari kuita ende munozivawo masentensi anenge akapiwa munhu umwe anonounza ende unosevha 10 years mumwe 15 years but in mawiro akaita veCenturion Empire avava toti takafemerwa namwari hatidi kunyepa vakauya nguva yakanaka ende isusu nemadzidziro atiri kuzviita zvinhu izvi zviri kubatika ende chirongwa chakanaka kutaura chokwadi pasi pano havasi vese vane makambanis ari panze apo vari kurangarira kuti kune munhu anonzi musungu arichi ari mukati. Sendikuona apa muri kunhasi achigadzira sefu ndapaisinotiise washing powder sorry ndakuti sefu ndatiri kuona nhasi mamuri kugadzira washing powder ndeapi mumwe maproducts amakugona kugadzira kana amati maita so far maproducts ataita so far akati wandei ende nata kugona kugadzira akawanda ndogona kumatsanangura ese takadzidza kugadzira washing powder ende tiri kuirova ndobva tadzidza kugadzira dishwasher tiri kuirova zvemhando yepamusoro takadzidza kugadzira toilet cleaner tiri kuirova zvemhando yepamusoro tikadzidza kugadzira macar cleaner tiri kumarova zvemhando yepamusoro ndobva tadzidza kugadzira maperfume tiri kugadzira maroll on takadzidza muno mujeri tiri kuzviita tirikadzidzawo kubika mafuta ekuzora tiri kurova takadzidza kugadzira malotion lotion izvezvo zvimwe ufunga muri kuona skini mumwe munhu anongoti munhu asi wemujeri complexion hanu muri kuzviona isusu zvatinoita pamaproducts edu aya izvezvi so far makatarisa kune lockdown anditi mavisiti pano pajera hasi akavharwa hakutorina mavisitors
ende even ndayanga ari kune dzimwe hama dzistori ina vati mungataza kuti ndino zvima sections edu atinogara muya muya sipo yatiri kushandisa kuklina muma sections matinogara ndiyo imwe chete yatukuita sei yatiri kugadzira sipo iri kushandiswa kuwachwa tine chipatara panapa sipo kuti wawachi kumagumbezi tikuvapa sipo yatinoita gadzira paipai kuti vaite sei wawachi magumbezi pane varwere vamwe kuti vanenge aitawo zvaaita sipo iyo iri kuvabatsira kugeza magumbezi tine kitchen yedu panapa mapotso acho anoda kusukwa dishwasha yedu iyoyo ndo iri kurova kwese ikoko muri kuona tine mahand sanitizer izvo zvisondo sanitizer yamaspray wapa iyi ndeyedu isusu our own product ndaona kubvira kugedhi kubva kugedhi zvese spray kumota zvese zvekutoti izvezvi so inawo yelockdown chete tiri kutoona matoti dai lockdown yapera iyi dzamboitawo line panze apo motokari idzi tichitodzigeza nechi nekaklina yedu ishi but zvichaitika zvichaitika and ndinoona kuri kugadzirwa kwoupenyu hwekuti mukange mapedza mitongo yenyu yamakatongerwa munomu I hope mune chekupekutangirawo mukoma muri kuona chinonoitika uri muno mujeri vamwe vanoti hakupinda kwemunhu mujeri upenyu hwaita sei wapera but there's life after prison and I myself ndagena hope kuti there's life after what after prison imagine mumwe munhu atosiya zvimwe zvinhu it's not a joke ka vanhu panze apa vari kumhanyisana nekutsvaga mari but a century inembaya vakauya vakati haridza tidzi kudzidzisei pachena handiti muri kuona which means vari kutipa chi mukana handiti vabva vanoti haridzai tiite sei tikudzidzisei hedu isusu tiite zvinhu izvi tadzidza zvinhu izvi ndichienda panze mukoma vanhu they must know something kuti I'm no longer a criminal I'm no longer what a criminal why am I saying so ndatodzidza kuti zvinhu izvi ende for your information ava vanhu vecentury in empire vane mahave promises vari kutaura we still have a long journey to go and that journey inini zvangu ndiri kutoda kuti ndidini ndiende nayo iri container yedu iyi kata kuti somo takutopackaging yedu takutopeka 1 kg nikuona packaging yedu iyi tinoisa 1 kg saka skero yedu inenge iripo ichitotiratidza zvinhu zvipi zvinhu zvedu kuti tapa chii norova zvese hakurongeka takarongeka zvedu takarongeka but handisi kukurudzirawo zvangu kuti vari panze vanozoti regedzai tiende tipare mhosva tisungwe tiende kujeri nekuti kune zviri kuita sei zviri kudzidzwako aiwa ende ndaona muri kudzidza nemaofficers enyu futi muri kuona nemaofficers aya ka muri kuona panogona kuva nepfungwa dzevanhu vanogona kuona muri kunzwa kuti ko uyu akapfeka zvichena uyu akapfeka zvegirini yes maofficers it's a part of rehabilitation yatiri kuitwa iyi handiti this rehabilitation yatiri kuitwa ikai tiri kuita isusu kusaidi kwedu tiri pamwe chete nemachi nemaofficers muri kuona zviri kuratidza kuvandudzika kwechi kwoupenyu hwemunhu ya no longer criminal vanhu avauya here for rehabilitation tiri kucorrectwa machi mamistakes edu that's why vari kuti correctional service and we are here to be corrected tinenge tichitori navo makatotarisa nguva zhinji kutosheya manotes madam ndipewo manotes enyu se ndokumbirawo manotes angu apa ivo se vangona tokukumbirawo kuti aiwa apa ndira kunzwisisa apa wotovatsanangurira kana ivowo kutsanangurira ine polite mahapasi hapana kukakavadzana kana kudini muri kuona zvinhu zvachoni saka tinotenda kuti upenyu huri kushanduka mukoma mujeri but I'm not saying vari kunze ngavauye ngavapare mhosva vauye ngavachimirire ikoko tigoya tivadzidzise kuti aiwa upenyu hunoraramwa so munoti imi ndaenda chii chinozonoitika panze imimi handisisina kutambura kwandinonoita kaini mudzimai nemhuri vakutodini vakurarama muri kuona zvinhu zvacho akandomboenda nako padna exquisite asi ndichakumbira kuti hondo munzira musarovana nevanhu because vanhu vachada ndiri kukutaurira miramone we are being product
Andizi. Aiwa, mujaya mchindi taurira. I'm telling you, mujaya mchindi taurira. Zvekuti vachatesta ma products aya kaya. Muchanzwa kuti paita stambi dipa get the prison. Yeah. Vanhu vachitera ma products aya. Because ma products aya mukoma aka. Yeah. Ndirikukutaurira ika. Washing powder ndirikurova white. Mukatarisa skin yangu iyi. Nofunga kuti zvimwe zvimwe.